Masquerade say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana uchungwa karo ka subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, takugira nyaya buditswa nyaya iri kunzi nyika yeZimbabwe ine chikwereti chinokwana kuita 18 billion Mure Zimbabwe. Pana murume abuda pana audio takuvigira yetoti munzwe pachemwa Mure Zimbabwe chinzi no Zimbabwe iri kutadza kusapotwa nedzimwe nyika nekuda kuti ine zvikwereti izvo zvisiri kubhadharwa Mure Zimbabwe. Chinzi mari dzese dziri kuwestwa nana Chivhayo achitengera vanhu mota hanzi recruitment money iri kupiwa Chivhayo neZANU-PF kuti iwanikwe ichirecruita vanhu vaichazoshandisa in the next election kucampaigna Mure Zimbabwe. Tingazive kuti munoiona sei nyaya iyi vachema vanhu vichinzi Zimbabwe maminerals ari kulutwa but maminerals ari kulutwa ende ari kushanda zvisirizo Mure Zimbabwe. Tikanzi ana America haisi nyaya yekuti havadi kutrada nesu chinzi vada kutrada nesu hanzi but Zimbabwe ine zvikwereti Mure Zimbabwe. Tisingade kuwesta nguva yanyu toda kuti mungonzwa murume uyu achizvitaurira ega mamati zvamurifunga pamusoro penyaya yataurwa mucomment section kuti chingava chiri chokwadi here. Zvakare zvanzi chikwereti ichi chaifanira kunge chakabviswa kudhara asi havana Mnangagwa havasi kuda izvozvo Mure Zimbabwe. Tisingade kuwesta nguva yanyu toda kuti munzwe audio iyi mobva mati zvamurufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. It makes a lot of sense ende zvine musoro kususpecta kuti mari yachivayo mari yaari kupa ana ZCC that 1 million and motikari dzaari kupa vanhu dzese idzi imari yaapiwa neZANU-PF. Business wise any one businessman will go broke kana achipa mari yakadaro iyoyo kune vanhu without getting anything back, and so it makes a lot of sense to suspect kuti mari iyi iri kubva kuZANU-PF, iri kubva kuna Paraziro. Ari kungotora mari yenyika ongoidistributa to people through Chivhayo, but that money and those cars are recruitment money. They are not campaign money, they are recruitment money. He is recruiting people that can campaign for him when elections come, wherever that may be. Vese vana Japarezava, Nana Macheso, they will be asked to campaign for ZANU-PF through Mimanzi and other things when elections come, and those guys will not be able to kurama. Wakapiwa motikari ka wakajika. So now comes your time to pay back ZANU-PF for what they did for you. Why don't you campaign for us and you have to, otherwise unopinda mjeri unotorwa futi motikari yacho. And it's recruitment money because giving money kune vanhu vane mari kudhara is actually decampaigning yourself. Vanhu right now vese vari kunzwa kuti mari is being distributed to all these people vane mari kudhara. That makes them not like ZANU-PF nana Chivhayo. So this move is actually decampaigning vana ZANU-PF. The move is working against ZANU-PF, is working for the opposition, and is working against ZANU-PF. But ZANU-PF does not mind because they are recruiting the soldiers vachazovabatsira when real campaigning comes. MuZimbabwe hatisi blacklisted. Kwete. We are not blacklisted and we can trade with whoever we want. We can trade ne-lithium yedu, ne-gold yedu, coal, diamonds, every metal yatina we can trade with. We can trade nema-crops yedu like tobacco or nzungu or whatever, or cotton or whatever we produce. We can trade. Hatisi ripa blacklist for anything. We can trade with whoever we want, whenever we want. Our problem ndiye kuti tine chikwereti $18.7 billion chikwereti chatisina kubhadhara, and it looks like we don't intend to pay back that chikwereti at all. International community iri kuti since you owe the World Bank, Paris Club,
Non-Paris Club, European Bank, African Development Bank. Zvaunofanira kuita ndezvekuita reforms. Ita kuti pasaite corruption, pasaite looting, pasaite human rights violations, pasaite killings. Reform the Electoral Act, compensate whites. Now, ukaita all of these things and a few others, tinobva taregererwa a big part of our debt. So from 18.7 billion maybe toenda zvedu pa 10 billion kana kuti pa 11 billion ndiyo yatange takungobhadhara iyoyo. Imwe yeshe inenge yaitwa forgiven. But tinofanira kuita reforms. Tofanira kuita electoral reforms, political reforms, human rights violations, kubhadhara whites for compensation, and many other things which are necessary for them to be able to give us this money. Kana kuihafura. In fact, vachahafura mari plus Chikwereti chinenge chasara chacho we can pay back in a longer period of time. And then 3, we can even have chimwe Chikwereti. Tukona kutotora chimwe Chikwereti isu tisati tapedza kubhadhara Chikwereti chekutanga. But Brazil is not implementing anything. And so it is going to be uphill all the way because there is no intention whatsoever from the government to eat any of the things which it is required to do so that we can access credit from these international institutions. Good day, vateereri nevatsigiri vaupenyu muZimbabwe. Alright, ndachadzotora nguva yangu tichinyatsona kuti zvimwe zvinhu tikapasa hapana namazano hazvirambe zvichifamba zvakanaka, zvoramba zvakaoma sezvazviri, plus mazano anoenderana kuti munhu anawateerera kana kusawateerera here. But on the other hand, we say nechivanhu chedu shoko harivhikwe. Need to say chero wakaita stubborn kana being negative to an idea, somehow the results will be seen. Meaning to say kunaka nokuipa kwazvo uchazozviona. I was listening to this other comment IP wakati chat. There was a video circulated Mr. Gideon Gono whereby I as long the elephant is in the room. And this is not a particular ZANU-PF chii chaizvo. Ma'am Juru did the same as well. But those are the ones vanenge vachiconvince vanhu kuti this is the right thing. Hakuna zvinodarika izvi kana government yekudenga inokundwa. But the moment yavanongoraswa, look at what is Mutsango was saying now. Anotaura zvakawanda, but are we going to yield anything from there? The answer is no, because ndo zvaanongotaura. So if you look at that, we're going to fail munyika yese yeZimbabwe. Tine vanhu vanoziva. So the knowledge sometimes tends to be a punishment to people, and atidi kuti vanhu my individuals vange vaine negativity towards the country's development. Right, as long as the ZANU-PF team is still leading, zvichatinetsa kuti Zimbabwe ichinje to a better platform. Inoramba yakaoma because hakuna an idea to develop. All of them, they've got an idea to benefit from the country. So it's sort of a soul trading business whereby run tax shop and this is what is happening in Zimbabwe. If you look at it, ndikakwanisa kwana mukana wekuita mine ndoshedza vafana vangu nevana kumba kwedu nevasekuru vangu zvopera. The rest of the people we don't care. Anenge aonawo mukana kwawo kuUTube depends kuti wabva nekupi. You can be arrested as well wakaine a better idea to the country. So freedom is something that we need to fight for, and I don't know when are we going to get a better portion of expressing ourselves tasununguka, because you know ukatarisa the 60% yevanhu vanorarama muZimbabwe tinoita kunge tiri security agents. Ndokunyudza ziva zvakutaura unoziva zvakutaura izvozvo vakawanda vakanyura nazvo here, ndokunyangaridza mufana. So at the end, people with ideas vanenge vakurarama in a fear state vanenge vachiziva kuti hatina kwatinoenda. So tikabvisa that thing ma-individuals kune vanowana, I think we can even write it better. Nyika inogona kuraramika zvakanaka. Ndiro kutenda inokuteerera kana vanoteerera. Have a blessed Sunday and tinonamata.